hanzi kunonzi kuwondonga nyika ndo kwavari kuita. Akomana, one thing that I should tell you, hanzi politics, skills over politics. Mukunzwa message yotaurwa here naTambaoga apa. Hanzi kunonzi kuwondonga nyika ndo kwavari kuita. Iyo kuona kwakweyo sewik nevo vari kuvaka nyika hereyo. Greetings, and more greetings to you, good people. My name is Deejay, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapu, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugari wepanapa, dango kutenda nekuita sei nekurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, handizive kuti chiprofita here kana kuti mukomana aitoziva zvinhu kuti zvinenge zvichifamba sei. And the one thing I love about mukomana uyu anonzi Tambaoga, munhu wekuti akaitiswa panguva yaMugabe, akazosvinura, akazviona kuti pandaitiswa apa hazviko zvinhu zvakadaro izvi. Zvinhu izvi akurova ngoma achitaura kuti Huwori. Saka panapa ndine song yake yandangoti ndanakirwa nayo. I normally don't do this, ndowanzoita izvi kuma-artist, but vanenge vatondibhadhara kuti ndiuye ndiite sei ndireact kuma-works avo. But apa ndanakirwa baba nemessage nenguva yatiri inoika kuti hanzi nguva yakwana yekuti nangana, hanzi nangana wakandwe mutirongo. Pakaiva. Saka ndosonga ndoda timboplaya tichimbonzwa mashoko aya kunzi iri kuti chii. Ndozvake kuti Tambaoga aitya kutaura mazita, but inini ndichange ndichikuudzai kuti chivhayo naningi. Panonzi maprofita ndoda kuudza kuti magaya naningi. Nguva yakwana boys, zvamanje manje ndaona panonakidza, ndaona vanhu vachimhanya zvavo. Saka vakangwara, zvamanje manje vakanyarara, havana zvavari kutaura. Ndinotonzwira tsitsi apfanwa ndiri kuona zvangu paningirina panonzi paX vachiri kuitiswa varakashi. But muchaona zvenyu zviri kunakidza. Right, ndisikatambise nguva ndokuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa ndibate, namba dzangu ndo dziri kubuda pasi apo. Kana une nyaya yaunayo futi yauda kuti ndifambire ndibate futi pasame number idzodzo. Toita sei tofambira nyaya dzacho. Isusu hatina nyaya diki, hatina nyaya hombe, tinodzibvongodza dzese dzakadaro handitika. Ende hatina watinotya, hatina watinoita sei watinovhunduka, tinongoya nazvo zvakaita sei zvakadaro handitika. Right, ndine mashoko panapa ari kubva kunani, ari kubva kuna Owen ari kutaura iye kuti company registration in South Africa zvanyore, hazvichanetsa handitika. Chinongodiwa chete ipassport yako. Ukaita passport yako zvinhu zvako zvaita sei zvaringana handitika. Saka ukaregister company womva wakuvhurira an FNB bank account, mari yako yogara pakanaka isina kana matambudziko. Right, rega itipinde munyaya yaTambaoga. Nyaya yecorruption haisi secret. Vanhu vese vari kuzviziva kuti mari dzenyika dziri kubiwa. Ma15 billion akashayikwa. Recently takanzwa kuti pane 4 million yakashayikwa. Hatichatombotaure. Vamwe vari kungotengera mota vachipa vanhu mota. Huwori mission yavo iripo pakungogeza mari dzavo chete. Ndo zviri kuitika. Saka rega tinzwe mashoko aTambaoga kuti here zvakamira sei. Aiwa, handanakirwa. Tambaoga kana uchiona vhidhiyo rinoereka ndibate, namba dzangu ndo dziri kubuda apa. Timbounza paplatform mukomo wangu muri kuita zvinhu chaizvo. Pane 2 masongs ecorruption paningirini yacho iyoyo.
video iri full video wanda kuzoriona munoriona rakanzi Tambaoga Friday Night Live at Nash TV 12/06/2020 2020 munonoriona zvenyu panash TV. But panapa ndangotora one song kuti hanzi nangana vari kuita Huwori, vakatumwa vari kutora vachiisa muhombodo hanzi but nguva yakwana manje ndo pane nyaya izonzi nguva yakwana kuti vaite sei vachikandwa mutirongo. Rega tinzwe song. Ora tobata hanzi tiri kuvhurwa. Iwe hachiri chiri taiti chivava. Hanzi kunonzi kuwondonga nyika ndo kwavari kuita. Akomanaka, one thing that I should tell you, hanzi politics, skills over politics. Munonzwa message yotaurwa here naTambaoga apa. Hanzi kunonzi kuwondonga nyika ndo kwavari kuita. Iyo kuona kwakweyo seweek newo vari kuvaka nyika herewo. Vari kuvaka nyika here. Chimbotiudza one good thing chakaitirwa kunyika naseweek newo besides kutibira. Imbavha mukomana uyu nguva yakwana yekuti ngana week newo chivhayo ari panumber 1 akatungamirira queue yake yematsotsi vachipinda mutirongo because taneta nekubhaiswa kungonzi takatageta macriminals around president, then wotozongona macriminals acho yandianenge akutotonga akutoluta futi. But anyway, manje tikutaura pamusoro pemashoko ari kutaurwa naTambaoga muri kumanzwawo sei. Hanzi zvino nguva yakwana, ndo pandiri kunakirwa napo. Hanzi zvino nguva yakwana yekuti timukande mutorongo. Aiwa, ndo nguva yacho iyoyi, muchaona zvenyu. Mapurisa asunga wakarumisa muhombodo kunonzi kuwondonga nyika nekuita Huwori kudziura mapurisa hanzwe zvinoka nguva yakwana yekuti mamwe mapurisa tiyavharire mutirongo, mamwe mashefu edu ari kuita Huwori akatuma basa ari kuriisa muhombodo kunonzi kuwondonga nyika nekuita Huwori kudziura mashefu hanzwe zvinoka nguva yakwana yekuti mamwe mashefu edu avharire mutirongo, vamwe mafundisi ave kuita upombwe ana magaya vateurira wese vari muisa muhombodo kunonzi kutukisa Mwari nekuita upombwe akudziura mafundisi hanzwe zvinoka nguva yakwana ipapo. Uyaropedza uyu ndiye anodya basa wese.
kunonzi kuondonga nyika nekuita huwori, kudziura vanangana vanzwe. Zvinoka nguva yakwana yekuti mambo anangana tivavharire mutirongo. Mamwe mashefu edu ari kuita huwori, atumwa basa ari kuriisa muhombodo. Kunonzi kuondonga nyika nekuita huwori, kudziura mashefu edu hanzwe. Zvinoka nguva yakwana yekuti mambo mamwe mashefu edu tivharire mutirongo. Mapurisa ari kuita huwori, masunga wake ari kumuisa muhombodo. Kunonzi kuondonga nyika nekuita huwori, kudziura mapurisa hanzwe. Zvinoka nguva yakwana yekuti mambo mamwe mapurisa tivavharire mutirongo. Boys ka haisi profesi, munhu aitoziva kuti zvinhu zviri kufamba sei uye zvakamira sei. Ende zvanzi zvino nguva yacho yakwana yekuti mashefu edu tiavharire mutirongo. Siya comment mucomment section utaura kuti unofungei pamusoro pemumhanzi watambaoga uyu. Handitika as for me Deejay and the rest of the crew behind the scenes. Tuti it's bye for now. Ngatisangane muvidheo rinotevera.